Itai fast girl, you didn't know me. Asura kumira. Kana watonzi Jobek. Vanhu vese vaudze vana murewa, vanhu vese ngava subscribe. Anditi. But the time you subscribe on YouTube, ndio time you totora. Tukunombora live pa YouTube. Munhu wese saka vaudze. Kuri kwanzi munhu wese vana mai Simba, vana mai John, vana mai Last. Vana murewa vese ngava subscribe. Ngozi asura izvo zvokutotamba. Toda zvokutoti kasi kufa. Tukunya nendege. Ndasangazokangana ma protection protecta macondom. Mamona ku macondom. Basi takapaka kuchipatara. Ndinokurudzirwa protection. Kuza South Korea ipo. South unosvika kwa ya matokona ipapo. Awanda nainesi anga ndimashoma nai. Utiti chikuwa KFC, KFC ndio yaenda kuratidza road manje. Kuti KFC ika fanika maZimbabwe ese apa South Africa ayo achatoguta saka pa mimi chiridzira kupi nekupi manje ndege runanganiswa pa Pretoria first tonorwa nemakadzi papa chingopedza nemakadzi tobva tatoti Jobek chopinda kuJobek umwe atenda tonana Nox nanana tonona kwanda vana DJ Komi tonona kwanda vana mafikizolo ndiye tonorwa pa Cape Town tobva tani naye Durban. Kode chimwe zedu katoenda tese story nani muri 1 tese kupi nezvakaita musoro wako izvo unokwira ndege nemusoro wako ina usinganyari ugezei unezita isusu vaimbi isusu vemuZimbabwe isusu makachongwe kupi kuda kunoti makadzi aiona ndine mukadzi inoida kunengira ndiwa izvo sine hazvo sezvo ndakupai chero makanoonana namakadzi enyu musakanga neprotection handiti kadzi akatondimirira ndonoshiya naye nditonoshiya naye stage ndinonoshiya naye stage sazokanga nekundinhongeronhongerozvima acha zvememona zvakarasiwa zvatoita dyira KFC chero zvese izvozvo ndicho zvone zvatoda unozama kubatanidza madhamu wangu kozi kana tatongopinda muSouth Africa fanika anona vasikana vakatamba pakomiyo ve tunoshiya navo stage wakupinda muSouth Africa unofanira kuratidza kuti wakachangamuka uso haufaniri kuzoratidza kuti wakaneta unofanira unodi unotivhete bozi tete tisingachatauri zviri matauridwe ishona mabako tinongwa ndatoudzwa protocol tiketi rendege ndatoona navo izvo aiwa zvinhu zvakanaka mukadzi wangu regedzani mhanya chisarai panapa regedzani mhanya tiberekesei semunhu arikuda mundege wakumana respect munhu arikuda mundege semunhu arikuda mundege anofanira kunyatsokuberekeswa kuti mudze panext apa kuti ndedi vaenda kundege T1 ndiri kuenda kundegewe nhasi mangwana subscribe ndetiri paYouTube mangwana udze mai vako kuti vakachongwaenda kuTV vakambondiramba mai vako mai vako vakambondirambidzayo ndiri kuenda kuTV mangwana ndoitobuda pasocial media yese Kachongwe ngonyora kuti Kachongwe pasocial media madam uri ndepi ndikubuda paTV udze mai vako kuti Vakachongwe vari kubuda paTV subscribe nababa vako vaudze kuti subscribe mangwana paYouTube ndikuenda South Africa nendege izvo ndinonanga mundegezo izvo ndotoona une tiketi izvo Ozemvavara. Madam ngaipekeza rifana. Asi bamwana chandinoda kukurudzira musatombokangana zvenyu. Musatombokangana chikuruka ndege. Ndataura tichifamba nemwana. Alright. Ine apa nozati ndasara ne2. Ndakupai 9. Ma protector. Ndasara ne2 kuitira kuti ana tike yo ana baba ni vakauya mvura ichinaya pana. Ndingazovadzinga tine 1 room. Ndasara ne2. Handi ndakupai 9. Ma protectors. Ndakupai 9 musazokangana kana maburu. Ndasara ne2. Nguroti wazara netuma project. Nasara one 2 kuitira pokaitika emergency ana baba ana TK ina na baba ningi vakauya. Mvachi wando mvura inogona naye muri kuona ti rain season. Mvura inonayo voya vachiti vawande tine 1 room apana paninga vadzinga. Apa indiri kushow. Ko apa unenge uri usiku ndichirwa magitara. Ati emergency naiba mwana. Magitara achirorwa iwe chiprotecta vanhu. Emergency 2 andasara nenda kupa 9 1 ma protect. Saka leo chiucha protecta ka 2.
Imimi ndakunda kuhwisisa ndakanzwisisa situation yekusouth and mamshi ye monoshare namakadzi monoshare nasikana vechakati ndakuhwisisa vanongaita protection kam vana security neni ngika saka iwe wasara ne 2 protection 2 chat 2 1 2 wana sara na saka uri kuti kana vana tike vakazouya panapa nana baba munya uri kuti vakauya kuchinaya unogona kuzoita emergency ndingavadzinga here mumba isine room 1 ndingavadzinga emergency yamuri kunyasoona yatoitika mvura inenge yatonaya yorara ichingona ndoti ndai bude mvura ichinaya saka pakatogadzira tona tike vakauya undosvika uchitova protector emergency zvenai kwenda kubaiwa nayo emergency ndotoziva kuti kusouth kwakatoipo 9 yayo musatombokanganwe 9 ese motema tu aiwa kana kusouth kwachoka ngatirege hedu imakamirirwa nevanhu vebhendi ndege mukadzi wangu osara achiprotecta vanhu aiwa mukadzi wangu asara achiprotecta vanhu ndienda kushow ndikutoona ndienda kushow mukadzi osara achiprotecta vanhu zvakaoma kurwadziwa ne2 zvauida apa 9 kana ini ndatoita chipi